Ladies and gentlemen, ndadzoka nenyaya dzaswera dzichiitika munyika yekwedu, munyika yeZimbabwe. Kana uchinge watondiona ndauya kudai so, ende kana muchinge manga makateerera news idzi kubva kudhara, maakundiziva kuti ndini ndiNyayambe Tizhen, ndinoweka nyaya kunge Messi. Sekutaura kwandakazviita ndiwo maitikiro azvazoita. Ndosaka ndichitaura kuti kana muchinge matondiona ndauya kudai so, uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho nezvigananda zvacho zvese zviboikane. Nhasi ndoda kutanga mbichana tichivapinda kusvika tasvika nawo paposition. Nyaya iripo yakamira yakadai so, vanhu vaswera vari mumastreets of course, but pane zvinhu zvazotanga kutoitika, vanhu muri busy kumacha kumastreet. Inini saNyayambe Tizhen ndabva ndatogedza tigara ndaonesa mhuri yeZimbabwe musati mavaraidzwa nezvinhu zvisina basa rese, zvimwe zvavachatanga kutaura ivo. Right. Nyaya yakamira yakadai so, Emmerson Mnangagwa at 86 years old knows he will not make it to 2030. The 2030 agenda is merely a placeholder to block General Constantino Chiwenga from succeeding him and then impose his chosen successor. That process is begun today with the official recommendation of Kudata Gwirei into the ZANU-PF Central Committee. Eventually, he will be appointed to the ZANU-PF Politburo, paving the way for him to take over ZANU-PF as its leader. That's Hopo Chingono. Do mabudisira rutara kuita. Ati nyaya iri panapa muchidimbo hama dzangu tikungoti Kudata Gwirei atojoina mastreets eZANU-PF. Ndo nyaya iri kuitika panapa. Kureva kuti ndiye munhu wavari kunyatsotarisira kuti vanomupinza zvavari kuda. Saka mastreets acho kuPolitburo ari kuuya manje aende iko zvinezvi vapinda naye Atom kuti avharidzire Chiwenga havasi kuti apinda. I don't know why. Vari kuda itoti one of the guys akanzi iye chigananda. Saka panapa ndo nyaya hombe iri kunyatsonetsa. Gwirei apinda muCentral Committee yeZANU-PF ajoina. Nangu hansi munhu weZANU-PF. Ameno kune vanhu veZANU-PF munongopfekedzerwa vamwe vanhu makavaraidzwa and ameno kuti zvichakubatsira ichi in future. But amen kuti kuzvipira here muri kubvumira nazvo kuti muchasirwa Gwirei ari president ndokwaya kuenda nyaya yacho. Hanzi 2030 it's just a delayed match. Ndosaka vaiti it's buried chinchichi achiti hanzi it's just ma delaying tactic kutora kuti uye vakangoro mudai mboenda naye Congress otisoenda naye Congress odai muti bukaka zvapera. Saka pane nyaya ndipo kunzi Gwirei ndiye akuda kuita sei, akuda unochimhanya. Because ndakazviziva mani kuti idiana successor wake, and I've been telling you people kuti munhu wese anenge ana successor wake. For example, takaona zvakaitika pana Mugabe pepe. Mugabe aida seed nsekeramai, but zvakazongofambawo nepamwe ukavakomana vakazoita skillful yekuti ayo takabvira kudhara takachibata chinhu. So ndiri ipapo ndabva ndasangana neimwe iri kutaurwa nemurume weguma uyo ari kubuda ari kuti idi haana kuchipa. They threatened to append the constitutional order. It is still in charge. They told you 31 March was the day they flopped. Vakati tichamanya tichiripo. The Persuade Revolution flopped. Mashoko ari kubuda kubva kuna Nikki Mangwana, Permanent Secretary of Information. Ndo mashoko ari kubuditsa. Ari kuganzira vanhu vemuZimbabwe. But iye wacho paari kubuda ari kutaura kuti ED is good, ED is a good person. Nikki Mangwana family yake inogara kuUK and vanotori necitizenship dzekuUK. I don't know why are they not investing in Zimbabwe. I don't know why are they not building houses in Zimbabwe so that vanozokwanisa kugara munyika since varivo vari kushanda nyika yacho. Handizivo kuti chii basa nderekungoya achingopakura manyepo anenge achibuda muguma iroro. I don't know kuti chii chinenge chinechoita. Saka mhuri yeZimbabwe inini ndangoti ndiuye, handina kuti ndinotenderera kana kuti ndinodii, kuti ndingogara ndazivisana neni zvinhu zviri kuitika. Kudata Gwirei yabva atonzi muri busy kuti yowe tiri kuzodai. Saka it's very important next time pane zvamuchaita itai muchiziva kuti kune maths dzinenge dzichirongwa behind closed doors. And the rumor imwe iripo ndeyekuti vari kuda kubvisa Kembo Mohadi vobva vaisa Valerius Banda. And I don't know kuti iyo line up yekumasoja yakamirawo sei, kuti Kembo Mohadi adaunze Vhomo voisa Valerio, handizivi kuti zvichapera sei. Saka pakati paValerio naNgirikini uyu pachanetsa. Valerio na bosi anenge achiri general, mageneral anenge achipoka kunga respect karipo. Saka mungwarira Gwirei
Valerio. And the funny thing, Tabwire aripo line up rekwa Geza iripo ipapapo. But the good thing is that Geza is about to address the nation. In fact, I have to address her now as I'm talking to you. Saka zvakakosha kuti move Garama nzwisisa kuti ari kuti chi, what is the story and what is the way forward. Muri Zimbabwe kana mchinga mandiona sekutaura kwandinoita, I am the Nyaya Metician. Kulian TV tinobata nyaya, tinoweka nyaya kunge mates. Hapana nyaya inokujamba. Kana usati wa subscriber, gara wa subscriber this channel, gara wati joiner. Toramba tichikupai ma updates. Zvamanje manje sara makaterera mumwe wenyu ari kutaura uyu. But musati mamunzwa zvakakosha kuti kana uri mu South Africa uchida kuregisterwa company neku vhurwa FNB business account, garai mabata mukoma Owen ve-education research company hombe kwazvo inopedza masports zvemabookkeeping, zvekuregister macompany, zvekukuudza kuti chiri kuita kuti ubrokewo panyaya dzekubhuku chii vanokuitirai zvese. Garai mabata panhamba idzodzi moitirwa kana uchida FNB business account, kana uchida kuregisterwa company vabate moti ndanzwa kuti naCuliant mune discount. Zvamanje manje sarai makateerera umwe wenyu zvakutaurwa. Kati akanaka. Ndadzoka zvekare handiwanzoda kutaura kakawandisa nekuti tiri vazhinji toda kupanana mukana wakakwana. Asi ndaona zviri necessary kuti ndidzoke zvekare ndine kamutauro kangu, mafungiro nemaonero andiri kuita. Ndinoda kuuya ndiri kune ava vachiri kudhauta, vari opposition. Neno ndiri opposition kutaura chokwadi president wangu ndivachamisa. Nonga pese pamunonzwa ndichitaura ndinotaura wakawanda kuti pasi neZANU-PF and handifi ndakaisapota ndogara ndichitaura chonho ichi. Asi ndinoda kudzoka kwamuri imimi vanhu kuti ndoda kuti kana munhu achitaura munzwisise. Ndiri kuda kunyanya kutaura matauriro akaita vaGeza. VaGeza vachiuya kuzotaura kuvanhu havana kuuya vari on a political ticket, vakauya vari apolitical. Vakabata mugari wese wemuZimbabwe, vana baba, vana mai, mayouth, matribes ose, mapolitical parties ose. Vakauya vakaisa chichemo chavo, vakakumbira ruregerero kumunhu wese weZimbabwe. Handisi kuchanzwisisa kana paine vamwe vachiri kuramba vachiisa nyaya yaChamisa mukati umu, nekuti ava vari kuti vari kuda kugadzirisa mbavha. Saka munondiudza kuti kana mbavha ikange yaonekwa kunzira apa, muiregera muchiti toda kuiregera until taudzwa naChamisa kuti batai mbavha. Kuitawo kwevanhu vane pfungwa dzakakwana iwo. Hamuzi kuona kuti muri kulutirwa masikati machena isi tomirira kuti titi Chamisa chiuya. Chamisa apa hakwana apa. Achakwana kana nguva yake yakwana. Ende ndiye president wedu. And say this particular moment, let's deal with the zvigananda izvi. Let's deal with thieves and murderers. Vari kuuraya vese veZANU, vari kuuraya vese veopposition. Munangagwa kubva achipinda opposition aingouraya, achingosunga, achikanda majeri. Ini ndinofunga mukatombonzwa imwe nguva ndakatombotaura chaizvo ndichiblema VP vachiwenga kuti vachiwenga why makanyarara mageneral apera. Asi tinenge tisingazivi hedu kuti vane zvavanenge vachironga sevanhu vakuru. Ndakanzwisisa nyaya yacho, ndikanzwisisa nyaya yavaGeza. Please, ngatimbosiyana nenyaya naChamisa nenyaya yemapolitical parties, ngatimbosiyana nayo. We want to deal nedisease riri kunetsa ranetsa muZimbabwe, ranyima future yevana vedu, yanyima pension yemadhara edu, ranyima the right to work yema-citizens emuZimbabwe, ranyima the right to fair economy yemaZimbabweans. Saka iyo ndo yatiri kuda kurwa tese, whether uri weZANU, uri weZAPU, uri wechinyi, ngatipinde tozosara tonodivhaidhana paya tave nevanhu vakunzwisisa. MuSouth Africa
kana kuti kuMozambique ufind kuti ma-elections time unowanika kune table ye-ANC apa, ye-DA apa, ye-EFF apa, vachitotaudzana vachitengerana madhiringi vachipanana, havapoizani, havakuvadzana, havaiti sei, but come ZANU-PF yana Mnangagwa iyo unofa ukaita zvinhu zvisina nebasa rese, ukada kudya navo kana uda kusheya navo unofa. Saka this is the issue iri kuyana vageza kuti hey, let's deal with this thing iri kuuraya vana veZimbabwe. Tapedza izvozvo tochitanga zvatingaita sevana vemuZimbabwe tichiwirirana tichinzwanana, asi nyange iwe uine mafungiro ako unotenderwa kakuinda paunoda, nokuti mukanyatsoteerera zvavakataura havasi kuuya vachiti toda kuita, vari kuuya vachisevha constitution yedu yakusvika kuparadzwa, nokuti yakanyorwa nevese veopposition veZANU-PF vechinyi vemachurches kuti 2 terms pamunhu, but iye ndipo vari kuda kushandura kuti arambe achienda mberi wagoisa mhuri yake, kureva kuti iye nemhuri yake ndo vakuda kushandura chinhu ichi. Ndo chiri kutaurwa navageza kuti aiwa ngatichirambei nekuti zvakatenderana nemaZimbabwenzi chaizvo ndo zvaari kuramba zvaakupwanya. Asi koita umwe munhu achine musoro unopisa ari kuvhunza zvachamisa, amene kuti unonzwa nekupi, uri kunzwa nekupi, usanonotse programu yevanhu nguva yatokwana, kana iwo wanga wakasaririra aizi nyaya yemapolitical parties iri kurwiwa iyi, inyaya yekudzosera Zimbabwe kuvanhu. Kana muchiziva kuti ZANU-PF ndio ine majority evanhu, it's okay. Kana Triple C ine majority evanhu, it's okay. Vari kuti isusu kune vanhu ndiko kunofanirwa kuenda upfumi hwenyika, kune vanhu ndiko kunofanirwa kuenda nyika, ndo zvavari kuita izvi. So I don't know why muchiri kutaura nezvachamisa. Chamisa is there. Who support will hear kana akutanga kutaura. Akutaura akutida akudini tichamuteerera semutungamiri wedu. Saka at this particular moment ngatimirei nevarume ava, ngatimirei navo kusvika nyika yedu yanaka. Ndinotenda.